Makanaka. It's okay. That is okay. Iwe, don't distress. Makanaka, mabuchisu. Neyo kuzorwedzera kutsva neyo. Ndakakuudza kuti concussion yandakapihwa iri mbomo inofanira kugara mufiriji. Manje kana magetsi acho achienda munondite sei? Ndakakuti unditengere vhiniga. Ndakakuti yawe nevhiniga wakainayo. Zvinga vhiniga wakainayo ere vhiniga? Ngakurangarira zvinhu zvezvo. Urimbonyanyotshirei. Iwawe musuya tiri pamashops apo wanga usingatarisi chiya chisikara chiya chimwana chamainetsa ichiya. Chitsvuku chiya. Unanyara iwe, unanyara iwe. Ndo muchingohumana imini. Kuhumana chi? Ndakatokubata red handed. Saka ndozvauri kutsira. Aiwa, it's okay. Muri kuenda kutown? Ndikuenda kutown kubava hivi. Ya muona ndimirira tu. Kuenda kwese mese kupi? Iwe mmeki. Hauzi kunowanika makombi. Uya pano titaurira. Aiwa mama vaku. Ndo zvandakataura kuti ndichakupira notice pano pamba iwowe. Uchimisa chiuno mudenga semama si pano pamba ndakakuti kana uchibuda murume wangu uyu ndomuziva. Mama ndisikumasikirwa. Ndati ndakakuudza kuti murume wangu kana uchibuda. Urema ihundo wandiri kuramba kusimbira muchiuno segarwe ndo zvandakaramba izvozvo. Sorry yenyu maiva ndakuenda. Hamuna kuti musateerera because pana pano pamba penya ndingamboipedze baba. Ndakataura ndingandoda bachura ukati ngatipinze iyeyo. Akasingira muchiuno seonyeni. Iyeyu anobhadhara rent nengo wacho. Maneru uye usiye uchisiya rent notice handikwanisi kuchengeta munhu akadai panapa handikwanisi. Competition yacho is too stiff for me. Baba zvamuri kutsvira here muchipisa ganda kudaro. Aiwa zvekuti ganda chiini ndiri muconcussion ndiri musituation ichaita. No situation is permanent. Atonana man. It's okay.